Chapa chapindirwa nemauto. Yo boba. Young is in the baddest deal, you know. Chipas promotion. So manji manji. Ino inguwa yezhizha. Tarisa mashizha. Inenge yatotanga ruzha khonangale ndokura ngoma kuti ndiri mizha vati ah. Tese aewa eh. Vakava vati eyo. Vakati iyoyo, I want iyo vakati o. Vati sando zenyu oi, eh. Ngoma zenya zima oi oi. Kwa uwati khonangale, khonangale wa uri kumbare. Wambiwe, andiziwe mikisi. Sei wanditambiza chibhokisi. Imi unoziwa andifokisi ngoma ndinova dhakazi kudaro kunge mikisi. Tinaye ngwambi wemandandi, nasi pano pakurohwa mudandi. Ngoma dzinorwadza kunge pandi tiri vakundi ndikati irira wandipa dombo usandione fombo andizi wedombo kana wemutombo iri vanoriti stoni manje ngoma goni hamuchandioni nekuti ichi zvanzi chilinteo ichi manje icho chichakakaswa khonangale ngoma kuno dzinomaswa vaudze mari yekunhonga vanochanda pasta takazi hambla abva handitadzidza chitambla. A bizinari uye wechigambla. Dei waiza zvekunwa mutambla. Ndikati zveipapo kona ndoda. Ngoma ndodya nekuti ini ndinosona neshinda. Titambidze kunoke mirinda. Kuri kuzvigure ndaite kuti gunda. Ndine mapombi engoma neipanike honda. Zita ndinonzi khonangale. Ngoma nanobudira umare. Ah, anditambidza runhare rekandingoti nini kati ndike bare bare rikati vese vanoenda papuroni runhare kunondora munongoti foni ndofambira mudenga kunge droni ndine matakitiki saka handifarire zvepamutauro kupera kana zvana sauro iri dombu remuteuro aiwa izwa unzwe aya mariro zita chimeditation tinenge ndiripo kunge kumbishani ikati he kandi chaka kandi gate ndivura mangoma wangu vanike jet nditambidze chama spaghetti kandi kandi chaka ngoma ndati kandi gate saka khonangale hazi bo bezeka vanoita vago zveipapo ngoma ndoda yoma bookmaster ukarati kudojo kwete zviye zvechimoto urai vanike jojo vaudze kuti ngoma kwete zvejojo. But I'm unachino, ngwambi anenge echifino. Kuita kwake hakuna hunhu, naudze ma freestyle ndouraya munhu. Ah, pasina chimwe, hanzi ndipei zvimwe. Inzwa kuti ngoma chizinde nepamwe, ndoiruma ngoma nekuti ndoenda nepamwe saka. Akushaya zvinhu zvekunditambidza, inini ndomutapudza. Chere ndichikupa, handitambidza akaira kuti khonangale ndinotonyaudza. Nekuti ndigoni. Vese ndovaisa papuroni kana manditsvaga ndatigoni ndine matakitiki hobo ndinamundigoni atora foni yake angabvaiza kundipa zvake atori feki zvake mira ndimuimbire ngoma dzizvato zvake saka kana ndini ndavhura papo vanotanga kutondiganzira voudze kuti ngoma vese ndinorevhura kupinhura nengoma saka ehe ndipe ndiubvarise apa uyu muvharo aukwane apa asi makanda kwane tsumba vaudze khonangale ngoma ndenge ndakabvipa chimeditation ndenge ndiripo zvangu ndiri pastikeni ndakatumwa nengoma ini ndiri pamisheni khonangale ndopinda saka wanguda ndakoda asi uri kuda kuona zuda handizi mugweja wekungoda bati ngoma vese ndosiya vapoda akabva ndokwira bp amenuka gasi kukwekaka lp kodze kuti kwete kunop khonangale nengoma munokwira bp ndikati mambama mashuzi khonangale anobva kubluzi kuri kutonhora ngombi ndipo unojuzi waudze kuti ngoma dzangu aiwa manyuzi ini manje ndina ndizi bhu nengoma dzangu vese vanoita mabhuuenza bora ndiso kana ndapinda saka sando kuvakomana kumabhuku aiwa muchabuda mubhuku hamuchitombori makuru kutinohaka nechirungu aiwa aihuku aiwa ngoma khonangale komana wewe kumbare uyu ndingwambi wensk kudhanza akarembedza zvima ak ekari mukwadzise ngwambi muri sei shanda izvekuti mimi munowana pei aiwa hewe kwachipazi ngoma ipapo dzaindapolazi
kuuya kunoisa kolazi tinoku accepta kuseni munazi cameraman chapo chapindirwa nemauto imimi cameraman mapanangana enyu nemeni muri parwendo ende muri pacheni tichataura nezvenyu makuseni.